Woyo, mina soboy the ring marshal. Yeah, man. One murungu akajaidzwa FTBG. Yenza Gudo. Yeah. Nemkomana. Inzwa. Ozachi, dai zvanzi varungu vaita dread ka. Ndaimukunda pa dread. But nyaya kuti chi varungu atite dread. Sachi. Asinya ndokuchekera. Mungochekera ndoita blonde ne black. Blonde ne black. Unenge kananganyisa mfano. Unozvitese uzati ndomukunda muridzi wacho kochisitirana nyamuziva amene muri chikwe Handsome Gudo King Kong ukuti chikwe wari ma King Kong aiwa mama King Kong aite zvoroti wow unofanira kuita isitirana shumba tofanira kudrowa tisu aiwa King Kong naratsamwa ndo zvarinoita that's what you don't know nandisingazive bhuzi King Kong handisandambomona akatsamwa nongara achingosekerera so samana guys follow Handsome Gudo pa Facebook, Instagram, YouTube futhi Handsome Gudo Zim wazvinza TikTok ansanda graduate chazo ma TikTok vanhu vachembera ava kudhara ava nomwe isusu satani ndebvu tisitiri ma TikTok asamana guys serious note follow Handsome Gudo Twitter, Instagram, Facebook, YouTube. Yeah man. Mpesa kanyanya uyu. Kana mchimuda kuma events mukanya vakanyanya. Uronzo. Weka. Zvatoguma ipapo.